Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Right, kanjani masikira sei comrades. Waringa akutire zvakanaka masikatano. Sti vamwe tinombotanga taenda kunorumbidza musikika. Tozodzokawo tozoitawo zvimwe. Nekuti pasina Mwari hapana chinobudirira, hapana chakaitwa chakabudirira. Musapedze nguva muchikakavadzana zvisane basa rese kuti isu tinoda ningi kuti ndiye ngaapinde, tinoda ningi kuti ndiye ngaapinde. Haisi nguva yekudhiskasa izvozvo. Ngatidzingei mhandu iyi yasaka titambudzike first iende. Zvamunoziva kuti constitution inoti kudii, ezvinozvi ZANU-PF ndo iri mupawa. Zvairi mupawa zvimo muconstitution kuti tinodzinga Mnangagwa toisa mumwe munhu, asiri kubva kuZANU-PF. Mnangagwa anodzingwa popinda Baba Agamu, Ganda Masungo, Gudo Guru ndo rinopinda ipapo, nekuti ndiye vice president, ndiye 2IC wa president. Ndiye anopinda ipapo ende waitichitaura zita rake nekuti uyu akachena, maoko ake haana kusviba. Asi zvakadaro tikuinsista kuti iwo Gudo Guru kana vapinda, time yekuti tigadzire nyika ticherechedzewo vamwe even vari kuopposition party vane zvipo zvinoita kuti nyika iende mberi. Bvisai makaro ekuti munobva mati aiwa isusu saka tinoda kubva tati ningi ngaapinde, muconstitution hazvimo. Tiri kudzinga murume uyu kuti auraya nyika, ari kuba atenderedzwa nematsotsi uye ada kumbunyikidza constitution. Isisi tova mberi futi kumbunyikidza the same constitution yatoda kuprotecta. Hazviko kuti tinodzinga Mnangagwa toisa mumwe mutungamiri asingabve kuZANU-PF. Hazvimo muconstitution because ZANU-PF ndo iri mupawa. Tinodzinga Mnangagwa tichiisa leader anobva kuZANU-PF. Tati tipa clear ipapo. Haisi nyaya yekuti why ari kumva auya necandidate. Definitely muconstitution hazvimo kuti Mnangagwa anotsiwa nemumwe munhu asiri muZANU-PF. But zvakadaro Baba Agamu kana vachinge vauya Gudo Guru, Ganda Masungo, kana vauya vapinda vanofana kucherechedzawo opposition party members kana vechechi kuti nyika iende mberi, because at the end of the day nyaya haizi yekutonga, nyaya ngeyekugadzira nyika. Isu takataura pachena takati struggle yedu haisi yemapolitical party, struggle yedu ndeye munhu wese. Nekuti even kana makafoda maoko enyu makata isa hatizvipindire nenyaya yekuti toda kushandiswa, still kana makaregedza program iyo inongofambira mberi. Because look, hamusi kutarisa maside ese, because now it's time to do head on naMnangagwa, because once tamusiya zvakutsanangura kuti iye akadzamara dzaaenda ku2030, 2028 akusisina maelection, 2030 zvakare hakuna maelection, 2023 hakuna, 2033 hakuna futi maelection, because iye plan yake murume uye inyanzvi pakuita long term plan. Plan yake ndeyekuti akarova nawo kusvika pa2030 akutogadzira one party state, zvatopera. Hakusisina election, national election zvakare muZimbabwe, zvatopera. Ari kuda zvepolitics unongouya kuZANU-PF, ende kuZANU-PF kwacho ndiye anenge ari president. Achibva ipapo futi ari kusiyira mwana wake. Chinenge chato dynasty, ndechemhuri, ndechemakaranga, chinhu chaada kugadzira iye. Saka izvozvi nditaura kudai so, kunotoone hondo kwizvezvi kuministry nenyaya yekuti varida kutorera nyika 15 million. Shuwa ijirawo why rinogadzirwa ne15 million. Mazuva ari kufamba imi muri kungotenderedzana magroups muchingopopotedzana nenyaya yekuti aiwa isi tinoda kuti wedu ngaapinde apa pasarudzwe kunzi wedu ndiye anopinda. Apa definitely Mnangagwa akabviswa. Constitution inototi munhu kana ZANU-PF iri mupawa, hatigone kuti tinotsiva mutungamiri wenyika weZANU-PF tomutsiva nemumwe mutungamiri asiri weZANU-PF. Hazvimo muconstitution. Isi tiri kuvhurira maziso kuti constitution yenyika ngaichengetedzwe. Saka zivisanai ikoko kuitira kuti muuye mastreet muchiziva. Vari kuda munongouya, vasingade zvenyu modi moregera, but takukuonesai mamiriro akaita zvinhu. This is the only way. Isi tiri kubudirai pachena because we don't hide. Haizi nyaya yekushandisana, haisi nyaya yekuita sei. But after that tinoda kuti paitwe hurumende inenge ine mubatanidzwa kuitira kuti general vawane vamwe vanhu vapfana vanouya nema-ideas, new ideas, nyika yogadzirwa, vanhu vorarama zvakanaka. Handi mazoona ka?
That is the main agenda. Aizi nyaya yemapati yekuti aiwa ZANU-PF saka ndezvayo, hapana nyaya dzemafunction apa, hapana kana mafunction, but inyaya yekuti tiri kupesana nemurume uyu because atora nyika kuisa muhumwe make. Atenderedzwa nematsotsi, nyika iri kubirwa, mutemo hausi kutedzwa, acapture judiciary. Saka tiri kuti kana ivo vachiwenga vakapinda, vobatana nemamwe maleaders asingade corruption, ane pfungwa dzekuvaka nyika, asiri kupindira muhurumende kuti vade. Nyika yogadzirwa, mapolicies ogadzirwa, zvakafanana kujudiciary ko. Toita make sure kuti judiciary iyi haisisiri yekumba kwomunhu, yenyika. Toita make sure kuti even kuzeki ikoko kwagadziriswa, vese ana Priscilla Chigumba kupera kuvadzinga vese vaiva. Nyika yogadziriswa, yotaura nezwi rimwe chete, tobatana senyika. Then we pave our way free and fair election 2028. Zvisina kumbunyikidzana, zvisina kurovana, zvine democracy. Awina. Kana ari Douglas Ngonzora awina 2028, regai atonge. Kana ari Morgan Komicha awina 2028, regai atonge. Kana ari Chamisa awina 2028, aiwa regai atonge. Kana varivo Guru awina, aiwa regai vatonge. Tinoda vanhu vanobatana. Vekuti even after election, vanoshekana maoko kushamari, we wish you the best. Ndo nyika yatinoda. Yekuti ma-parliamentarians kana maenda mu-parliament, despite kuti uri opposition party, despite kuti uri ruling party, munobatana muchitaura mazwi anovaka nyika. Kwete kuti after my election maakutanga kutsvagirana mhosva kuti da kudzinga ma-MP aningi, ndida kutorera ningi bato. Aiwa, haisiyo Zimbabwe yatiri kuda iyi, haisiyo Zimbabwe yatiri kuda. Saka regedzai kupedza time muchikakavadzana. Vari kuda kufamba nesu pademonstration, be ready, because pito inogona kungorira at end time. You don't know the time, but takati 31 March. But be ready pese pauri kana usiku. Because makangona ndazongouya pano ndakutokudai ndinenge ndakukudai. Garai muri ready. Zvetumwe tumasaisai tiri kubuda chitaura zvisane basa rese, vachituka Geza, ana Masimirembo vachitaura tsvina dzisane basa rese. Chinhu ichi chihombe, ende takachibata kuti dzvi. Chinhu ichi ndakabvira ndakutaurira, chinhu ichi takachibata kuti dzvi. We are not going to be moved. Nenyaya yetu press conference twenyu kana zvese zvamune muchiita ku-HQ, kana zvamaitaura nezuro, kana zvamuri kuronga kuti muite kuMash West, kana zviri kurongwa kuitwa naNamudha hazvishande. Hapana chinhu chinotadzisa kuti tidzinge Mnangagwa as long tine exhibit yekuti imbavha. Iye personally kwete kuti akatenderedzwa, iye himself imbavha. Saka hatichada kuti tirambe takafodha maoko edu, tautodzinga Mnangagwa because takamusiya ari pachigaro, iriski chaichai. Izvezvi government iri kumbunyikidzwa nawo, ndichitaura kudai so. Iri kutombunyikidzwa kunzi iburitse 15 million yekugadzira jirawo. Ijirawo rekupi rakambogadzirwa ne15 million wakomana. Kajirawo kakaiswa pa state house apo. Ndokakunzi ngapabude 15 million. Muri kupenga imi. Saka vana veZimbabwe garai muri ready. Nyaya dzamuri kusikira muchikakavadzana nadzo inyaya dzisane basa rese. Inyaya dzisane basa rese. Tiri kuda hurumende yemubatanidzwa inotungamirirwa navachiwenga. Vachiwenga vakaratidza kuti is a good leader. Uora vahude, saka takati ngavaende ipapo vobatana nemamwe ma-opposition party asingade uhori, ane pfungwa yekuvaka nyika, anoda kubatanidza vanhu despite kuti uri party ipi kana kuti ubva kupi. We are not doing things zvokuti tikuita zvemapati. Our struggle haizi mapati, but ndeyekuona kuti vana veZimbabwe vararama here. Musambova zvenyu makanyeperana constantly. It's wrong kuti mutungamiri wekuZANU-PF anotsiviwa nemutungamiri weimwe party. Hazviko. Kana takadzinga Mnangagwa is the sitting president, anotsiviwa nemuteedzeri wake. Muteedzeri wake auya ndiye anenge mukuru, ane simba rekuenda kunotora ma-opposition party members vanoona kuti ava vana vakamira vari pachokwadi, togadzira nyika. Sezvandakakutaurira ine zuro kuti kana vapinda toda kuti vana vese vakadzingwa zvisiri pamutemo ma-member of parliament vadzoke muparliament, because takuda kugadzira zvinhu zvinobatanidza vanhu, toda kugadzira zvinhu zvinoita kuti vanhu vararame, toda kugadzira nyika inoraramika, toda kugadzira economy, mashops avhure, vashandi vahore. Ona kamushopu maunotenga ndo mushopu munongotengwa nemunhu wese, ndo mushopu munotengwa nemunhu weZANU-PF. Chipatara chaunorapwa ndo chimwe chete. Saka tinorwirei nyaya haisi kutonga, but nyaya ndeyekugadzira nyika. Saka ezvino muchapiwa maministry opposition party, muchapiwa maministra, muchapiwa ipapo. Tichishanda tese ngatigadzirei ma-institution egovernment kuti kuitwe free and fair election, zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka musakakavadzane nezvinhu zvisane basa rese. Ngatibatanei, tande mbavha idzi. Time is now, hakuna imwe time.
demonstration yandiri kukupai tiri kukupai demonstration yekuti mudemonstrate pasina anokurovai, pasina anokumbunyikidzai, imi chenyu kubuda. Kana makafunga kuti muri kufikisa nyoka yemabhunu pakusabuda kwenyu zviri kwamuri, but ndiri kukupai mukana wekuti muchibuda izvezvizvi pasina anokumbunyikidzai, tigadzire nyika. Saka regai ndipindure kuna nyoka yemabhunu ndimuonese zvinhu zvakakosha. The reason why vanhu vari kuopposition vari kuda assurance inyaya yekuti 2017 it happened. Inyaya yekuti vana Chinamasa vari kukembea Chiwenga. Chinamasa is the same person akabuda achitaura kuti mimi vanhu vekuopposition hatina kunge tambokudaidzai, which means pari kuda an assurance. Kana chiri chinhu chezano itai mimi moita mega, isisu tichazoitawo chedu. Asi kana chiri chinhu chenyika ngachive chinhu chenyika. Let me correct a few things pane zvinhu zvataurwa nanyoka yemabhunu. In 2017 Mnangagwa akanga adzingwa muZANU-PF, Mnangagwa akanga adzingwa ku presidium, akanga asiri vice president. Constitution yamuri kutaura nezvayo vanyoka yemabhunu inoti the last serving vice president assumes power ipapo. In the absence dza vice presidents, a minister anoita assume acting presidency kusvika bato raisa umwe president munyowani. Pakabva vaMugabe, munhu akanga achikwanisa kupinda ipapo whether you like it or not ndevaMupoko. Vampoko was the legitimate acting president kuZANU-PF. Vakamirira kuti munge muchizosarudza mumwe president kuZANU-PF ikoko. You didn't allow Mpoko to assume the acting presidency according to the constitution because maiziva kuti Mnangagwa anogona kuzorohwa netsananguro pairo counter attack pakati apa. Because Mpoko achiassume ane a certain period yaagona kuti unge atiruri acting president muchimboita resolutions ese. And remember, Mnangagwa anga asiri munyika, anga adzingwa kuZANU-PF, anga asina influence muZANU-PF, which means Mpoko could have used influence yake auya to make sure kuti they find out another successor asiri Mnangagwa. Saka ipapapo pabati sei kuti Mnangagwa the coming of Mnangagwa achizoita president in 2017 was unconstitutionally again pakuti he was no longer a member of ZANU-PF. Saka when you say anga ari munhu weZANU-PF akauya akaswima power, muri kutovhiringidza ipapo because he was no longer a member yeZANU-PF, anga adzingwa. So kutozodzoka kwaakaita vachizogadzira pasi nemacentral committee nechichi, it was after a coup yatoitika makuchitraya kudzosa munhu adzingwa. According to the documents dzehurumende, Mugabe, who was the president, fired Emerson, and Emerson was never reappointed again as the president, as the vice president. So that issue yoyoyo mzaibata GCI. Then another issue iri very simple, ndeyekuti imimi kana isisu tikasakubatsirai, what is going to happen is Mnangagwa has kuzofolda maoko ake kuti sezvamakaita pana Mugabe. Mugabe was quite reasoning. Uyu has kuzombofolda maoko ake kuti hanzi simply because mati ndibve ndobva, has kubva achato-resista, and there is going to be blood, but there is going to be a civil war, a mini war kana zvatoita nani. We are telling you facts right here. Pachatomborwiwa kuti muti pane zvinozoitika. Saka we can let you fight mourayana both sides from both camps, then we strike and take advantage because tagara tine vanhu futi military, tagara tine vanhu mujudiciary nekwese kwamunogona kufungidzira. Saka musaona kuti sisa tina vanhu. Saka this issue you have to negotiate it in good faith, kwete kuti try to impose yourself on us isisu tisina say. Munofanira kuziva kuti we still have a say in anything chichange chichiitika when it comes to the issues zeZimbabwe. Saka isisu tiri kuti vana nyoka yemabhunu, it must not be absolute kuti Chiwenga ndiye ari kuita take over, because according to the constitution imwe chete yamuri kutaura iyoyo, isisu kana tichinge taakuunza imwe hurumende yatinoda kuti ngapauye National Transitional Authority, hatigoni kukondinya nema MPs mamwe chete amuri kuona. Izvezvi zvimbotiudzai kuti ngatiti imimi mabvisa Mnangagwa nhasi, how are you going to deal with the issues dzema MP akadzingwa? How are you going to deal with the issues dzema MPs akavhiringidzwa anori kuzviona? It's a circus. Kune vanhu vekuZANU-PF vakariga after election yacho ya 2023 vakaannouncewa zvisirizvo. Iye Mnangagwa wacho haana kuwina 2023 elections, zviri pamarecords eSADC, zviri pamarecords eAU, zviri pamarecords eEU, COMESA. Everyone agrees kuti Mnangagwa haana kuwina 2023 election. Iyo election yacho hakutorina kune kuitwa election chaiyo semaitirwa yaifanira kuitwa. Zvichireva kuti 2023 elections must be revisited. Sati atombotaura za 2028, we must revisit what happened in 2023. So it will be an issue yekuti taakucalculate sevanhu kuti where is 2028, where is 2023. Saka izvezvi zvatiri patiri panapa, can we use my resources
tichita another election or we create a national transitional authority. NTA is allowed per global governance. Nechikonzero chekuti it will be a way of trying to save the resources, put the necessary reforms, then go to the election. And the nearest election will be in 2028. Zvine logic, very reasonable zvine izvozvo. Saka don't try to hoodwink us and think kuti ationi kana kuti we don't know what is happening or we don't have a strategy. We have a clear 100% strategy. So whether with you or without you, don't think we are going to tolerate this nonsense because we have the capacity. We have people in the military. Let me tell you, we have people in the CIO, we have people in the police, in the judiciary, everywhere. We have our own people, which means we can launch any battle yamada. Izvezvi tikada kuti ngatilonje battle against you, tinolonja battle yo tikakubvisa pachigaro. But it's just that we don't want to use violence, we don't want bloodshed in our own country. And we want ZANU-PF kuti ibve noumwe mutoo usingazotikanganisi mangwana. That is the reason why muri kuona tiri kuita zvatiri kuita izvi, building ourselves, building, making sure that isisu tinozvigadzira tozvisa paposina yakaita sei. Saka don't think kuti isisu tiri kuuya kuti tizoita ma negotiations nemi from a vulnerable position. We are not vulnerable politically. At is. Saka negotiate in good faith and understand kuti isisu honda tiri kurwai. We are fighting an honest battle. Imimi, be honest on your side. Don't put conditions. When it comes to the issues of the capacity, tina 100% capacity yekuita fight. Isisu musaona sokuti hanzi tiri zviremaka. Tinotoriwo vanhu chavo vanotori able bodied who are ready even to partake in combat when there is need. Izvezvi pakanzi paita need, we can even partake in ma issues are combat. Why? Is because tiri kuda kusunungura nyika yedu yeZimbabwe. Usafungidzira kuti vechidiki vese ava vakanyarara ava havasi kuziva zvavari kuita. Anditi vechidiki vese vamuri kuona vakanyarara Zimbabwe yese ava. Izvezvi tikavaudza kuti let us come, let us gather, let us have our own combat. Vanouya. Saka musaita sekuti kuva nepeace kwatinoita vanhu vari kuopposition hatizivi zvatinoita. Anditi we need to negotiate this and agree on certain principles and certain things. Because hatisi kutamba nemi, hatisi kujoka nemi. The reason why we are tolerating you is because we want a peaceful Zimbabwe. After all, we want a Zimbabwe for all, which is going to work for everyone. We are not here kuti tawana icho topatsorerana. Problem yenyu ndeyekuti you want to maintain the status quo moti alright chiwenga apinda, you maintain zvima-minister zvenyu zvamagaramina zvezvo zvakudhara, and you give people petty positions without any form of agreement. We need a pre-struggle agreement. Alright, taita izvi, uyu achaita chii, uyu achaita chii, uyu achaita chii, uyu achaita chii, uyu achaita chii. Vachiwenga vakaplaya role yavo kubva kuliberation struggle. Vachiwenga has been vice president, has been commander defense forces. Vakaplaya role yavo yakakura panyika ino. Hapasina need yekuti varambe vachingonzi ndodawo. National Transition Authority can be led by anybody. It can be led by anyone. Haisi ni nyaya yekuti wanzi Chiwenga ega ndiye qualified. The issue yamuri kutaura yekuti hanzi according to the constitution haisi kuaplya pane zvatiri kutaura nezvazvo because constitution makatoisa mudustbin kudhara. Makaisa mudustbin pamakabirira 2023 election, mukarambira usakunzwa Sadek zvaitaura nechi makaisa constitution mubin. Never ever think kuti there will be a diplomatic anything. Kana izvezvi zvichamisa akaita uprising muno muZimbabwe akatora power. Never think kuti kune any diplomatic fallout ichaitika nema neighboring countries neSADC nechi, because there are resolutions dzeSADC dziri kutaura kuti election hainafamba zvakanaka. There is overwhelming evidence iriko, including ma videos enyu nezvese zvamakaita mimi nemarecords ariko ari kuratidza kuti makazvamisa sei pa-election. Don't think kuti hazviko zvinezvo, and there are people who are ready to testify. So zvimwe zvinhu itai muchinzwisisa vananyoka yemabhunu kuti hatina kupusa. We are fighting this battle because we want the people to be part and parcel of the struggle so that everyone else benefits. So I hope and believe, my brother, that you understand where we are going and what we are saying, and do good. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.